Climate change is a reality. Tikasa gadzirira. Hatizizvo fuma zviri komangwana. Kunogona kuita mafashama, kunogona kuita mhepo dzakawanda. Isu chakakosha ndechekuti isu tisangane nomusi wechina. Tiudzane udzane raini rose. Handiti tione kuti chii chatingaitawo isu segadziriro. Yokuti torimei, toita sei kuti kana kukaita dambudziko raitika rokonzekwa neclimate change. Isu tenge tiri safe taku. Hapana chatinogadzirira maniwe. Hapana chatinogadzirira. Tinogadzirira. Takambogadzirira chii chikabuda isu. Nakushaiwe iko nhai vavharati. Isu tiri vana tamiswai isu misine nguva. Anoziva. Vabereki vedu isu mazitateguru edu isu. Vanga vagere zvakanaka. Vachidya vachiguta vachirima nemhuri dzavo. Anoona? Nobva vasukumisiwa. Nemubhunu. Mabhunu kudzingwa kubva kufotiriksoni. Ndokuposhegwa kwamashetese uku. Heya. Gare. Mweya wokutamiswa Satan chokutamiswa chiya. Chibva chauya futi. Nomba vasukumiswa futi kubva kumajetese kuya ndokuya kuno kwatazoita ponzi kokoda kuva kwadhamu handinoona saka tingazwa sekuti satani chemwe yakutamiswa ichi chinogona kudzoka futi kwatiri tikatamiswa futi pano saka tinovaka zvunhu sei tinorima sei tika nhamo yedu inopera sei tikatamiswa pano semi vavharadzipi nyarare imi nhamo yedu haigoni kupera nevanhu vakaita semi vanhu vane corruption vakaita semi vavharadzipi iko zvinotarisa imoni mugwizi munomu Asu yo musha kau. Munda. Miri ne miri kose. Motu kwa inamo yedu miperi. Iko no jecha raka zara mguizi mose. Ne damu chairo chairo tishape zara jisina. Mazara jecha iro rara. Ne kuna kwa minda ya mazara mguizi. Iko no maflaza kau ya chimbondu zedi. Chie chino itika manu. Ose varu mguizi. Ya vanu para. Pano sana pasina kana no musha ose. Ya vanu para. No kuna kwenye. No kuna kwa urkira kwenye. Hai papo zapo kumukanganisa. Mofana kufuma. Because kumukanganisa. Ndipungo gadzika vanu. Pose pose. Ndipungo izo zoini. Ine I am a small fish. Wawona ndiri sinde. Mumakwayana mabesi. Inyai kamulati nyaso kutawa kubasa. Kanaka. Taurai wari kumusoro. Mabigi kamani. Kumusoro kwe. Mabigi emitters. Varikita maari no kuemita kwa varikita. Anjitika. Inoda kutuwa adreswa kufa kumusoro kuna inayi UNiku. United Nations. Nama governments. Wari kumusoro kuti. That way. Pomuno no galapas paya kuma COP 30, COP 40. Kuya. Ukereketa zvine ita kuti vanhu vakwanise kurarama uko. Because kune marika zobuda kuya. Ze climate response. Ziri kusvika here kuno kwatiri nyasi. Hakuna. Saka isu tinongova vanhu venhamo. Tinongova vanhu vamwe takangofanana. Hapana kufanana vavharadzipi. Hamungandifanana nzizve. Ini ndine chimba changu chandakavaka nedhaka. Nemunhu ane zimba rakavaka namasimbi nezvose zvakakwana. Hati munozvo. Mvubepo ikauya shangu zvimba zvinongopera zvose. Zvinongoindwa nehasho nemhepo zvichinda. Asi uyu nezimba rake rakavaka nemasimbi zvinongosara rakamira. Uye chero zuva rikapisa zvakadi, iye unokwanisa kuavoda kuisa aircon. Kukatonhora unokwanisa kuisa heat. Indo zvikwanisa here zvose izvozvo. Takafanana papi kana zvakadaro. Tina kufanana. Chinongodikamwa kana muchida kuti tiite climate response. Tanga patange pava ne climate justice. Mobvisa climate apartheid. Then mochitsvaga manje climate response. Tochitangira ipapo. Izvo ndizvazvo. Ini mungangondi blame hawo zvenyu but munofanira kutongoziva kuti ini ndotovawo victim. Victim yei? Victim of poverty chai. Ndakaita kunyura kudai munhamo chaiko.